nyika yese yezimbabwe yogwadziwa ichinzwa kuti aiwa pane distribution iri kuitika aiwa yemafunds according to the political finance act yavari kunzwa kuti aiwa inodistributiwa according kumaperformance emapolitical parties panhau dzemavotes dzemaelections dzanapinda masvika nobuda nyogwa muzana ndandobva subscribe like turn on the bell icon panapa pane headline rinobuda richinzi Tshabangu gets 22 zig million for frustrating Chamisa. Vanoendera mberi vachitaura vachiti President Emerson Mnangagwa ZANU-PF party in Sengezo Tshabangu-led Citizen Coalition for Change will share 70,000 million zig under the Political Parties Finance Act. The distribution of funds is based on each party's performance in the most recent election, with government funding calculated according to the percentage of the votes received. The money shall be disbursed to political parties that qualify in the terms of Section 3.3 of the Act as follows. A 47,883,500 zig dollars shall be paid to the ZANU-PF party, which receives 68.4049% of the vote cast. B 22,160,500 zig dollars shall be paid to the Citizen Coalition for Change, which received 31.5% of the total vote cast. Chitiko chinobata vanhu vamongoziva kuti aiwa they are linking kuti aiwa ma total votes akaitika most recent emuna 2023 ndo anocontribute kuti aiwa vashane mari iyi yamuri kuona 70 million. Chinonyagwadza vanhu ndechekuti as we all know kuti aiwa these votes they were flawed. Vanhu vakanga vakaisa nhau dzavo mapetition auno naSADC neumwe union kuti aiwa vamirire kuti ma-elections aya aiwa amborevisitiwa kwaita ma-fresh elections, but unoona kuti aiwa zvinhu zvakaneglectiwa. Takuona these guys vakutoproceda pakutoshana mari nanaSengezo Tshabangu on ma-figures ari flawed, on ma-figures asiri true, on ma-figures aiwa ari biased. Zvinhu zvinobata vanhu vachiona kuti aiwa kunyange vanhu vacho vari kupiwa mari vanaSengezo Tshabangu, these guys they are not politicians. Vaingova vanhu vakangoiswa mumangwa mapuppets at the ruling party ndobva vangosvika ngonzi aiwa endai muno kunganganisa bato Citizen Coalition for Change. Aiwa chinhu chiri kubata vanhu chivagwadza vachiona kuti aiwa these guys vanaSengezo Tshabangu when the time comes vachazonyatso kusangana nereality yavo. These guys ndo vanhu vachazonyatso kushungurudzika manje kana chokwadi chinhu chazoiswa on table. Vanhu ava ndo vachanyatso kuzonyara, ndo vachanyatso kuzotambudzika. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Muna comment section medu musano subscribe like and turn on the bell icon.